ka ndoda ndikudze chokwadi. Burukona kuti inini sasekuru wenyu ka ndine kwangu kuhudu kwandakakurira. Ayo kana chitaura batai mazi ndatotanga sonya yangu. So zvandakakurira kuhudu kwangu ka ndikakudena tiri kwesoku ukandimhanyisa ndikasvika muhudhu mangu handimhanye. Unozwa kuti wai ka tichakudza kuti wai right chiteerera muzukuru wangu ka kana wanga usati wasubscribe to this channel ka I kindly ask you kuti muzukuru ka hapana chakumirira subscribe to this channel. Also don't forget kuisa notification bell kuti whenever I upload a video you will be notified. Handiti right teererai ka vazukuru mukutendera kwandaita ndasangana na Mai Tt. Handiti ende zvanga zvichitaurwa naMai Tt papo ka ndo zvandipa kuti ndinge ndine mamwe maonero about Mai Tt neinonzi cat family. Manzwa zukuru ndo nyaya yangu yandachitaura zvoni ukandimhanyisa ndikapinda muhudhu mangu ka ndimhanye ende ukangondiona asingachamhanye ka iwe nyumwawo kuti sei angu asingachamhanye aiwa ndakutotemba uziva kuti ukangondibata chete unorohwa nemamonya angu emuhudhu mangu zvimwe zvokuti newe unochitaura kuti mbama yabva nekupi nekuti wandorera muhudhu mangu. Same naMai Tt guys, ukaenda kuarea kugeto mumastreets esocial media ukawira kugeto recat family ukataura zvinhu zviri negative about Mai Tt ka chinokuchaira muzukuru hadi unyepe. Murandakadzi ka vane mamonya avo even ivo vasina kutuma munhu kana kuudza vanhu kuti guys vega vanhu vanongokuhwira hasha kuti how can you say these things against Mai Tt. And aiwana reason yachona pandapfuura nekumaraini kwavo ndanzwa murandakadzi vachitaura mashoko ane udzamu. Guys, murandakadzi anga achitaura mashoko ane udzamu ekuti even vakazoita zvisiririzvo kana kuti vakazomboposhawo semunhu people will always overlook. I mean mafans avo and they will overlook what hazvina basa zvine basa information yatopiwa naMai Tt. Chimboteererawo information yacho nendasangana nayo andi ndoda kuti ndingokunzwisaiwo zvandasangana nazvo zvimwe zvezvinotaurwa kana zvinodzidziswa nemurandakadzi na cat family boss and inzwai. Nai nafuna kuti nditaure nemiasikana ndisiri kukubhabhadzirai kungoti tingopanana maadvice. Do you know kuti kudadira kwazvinoitwa nevaruma chisoro chemedzwa inyaya yekuti isusu hatina zvekuita. Do you think if you are a working woman, an empowered woman, ane life yake anobhadhara mabills ake unoswera uchidadirwa nemurume? Do you think so, ladies? Let's be realistic. System rekungogara kana mawanika mufunga kuti mama broira wo muri pa boarding school muchitengerwa kubva ku onion mukore uno in this day and age. You have to call your husband to say please baby don't forget onion. Sure murume mukuru kuyakabata kaplastic kema onion. You uri koko you can't afford a simple onion. And then we expect that murume achite. Anochita. Come on. Anotoenda. Anozota una chirimo. Varume vese vamunoona vachigwadamira vakadzi check kuti mukadzi wachoenda nezve anenge ane tunhu twake. Saka mutoona varume vedu vakutiza mazano achienda kuchembera naiwo atodawo kutochengetwa ane manidzi ake anoda kuitirwa. Zvinewo if you can't even afford your own underwear unoisa muromo mumunhu kuti tsefe muromo mumunhu kuti kwanza nhautengerwa this month unautengera mapende iwo gonoutengerwa wega lingerie yako kuti lonjoro yako kana dziya dzetambo kana dzichii ozvichenesa. Varume vanokadzi vanobasa they are very jealous of their wives because they know kuti class E yakadzidza ine everything and haigare and kana yabva futi unowana a better man. That is another chidanana nechigwereveshe chemurume because iwe watowo kuti uri chigwereveshe. Rega ndichimira ipapo. Mira murandakadzi chimira. Murandakadzi chimira. Murandakadzi chimira murandakadzi. Vazukuru ndofunga murungozvinzwira. Murungozvinzwira mazvinzwira vazukuru. So the information yakadaika this kind of information what Mai Tt vakashata unorohwa nevanhu unorohwa nezveusiku. Anditi so ladies ka mangozvinzwira. What do you think nemurandakadzi anonzi Mai Tt? What do you think? Anditi
aina hangu ndafarira lesson yavari kupa vanhukadzi yavari kupa madzimai kuti ngatizvishandirei vazukuru vangu. Handiti ndo zvandangoti ndingotora zvakadaro ndisawedzerere kana kutapudza ndibve ndauya ndokupai saanko venyu kudai zvinhu vanoda kuti mudzidze. Ndinotora zvinoita kuti mudzidze nezvinoita kuti muvhurikewo meso vazukuru. Handiti ndoya nazvo ndokupai naanko Saint ndichiti much love.